Madoko mabuja tauya anonhaudzo manhoko dzanyasi zuva rechigumi mwedzi uno waKukadzi. Tiri kutanda kurangaridzai pokare kuti wari kunyoresa vanhu kuvhota vanenge varipo papuraimari yopaChipwizo nopapuraimari yopaFuchira nopapuraimari yopaChipfuti. Endai konyoresa ikweyo kuti zviite zvakanaka zuva ramangwanari panoitirwa sarudzo, mureke kugotaikiwa nomukana wokuisa watungamiri wamunoda kuti wapinde. Munhau dzanyasi tiri kutanda tiri kweduno kwaMutoko kubhuku rokwakatena uko kune vanhu vanosvika 14 wakasungiwa nemapurisa anonhau yokuti wakaponda munhu waari kureketa iwo kuti wakaponda George Gude nokuti aida kupinda kobhinya sarudza Mhanduwe muzuva rechishanu mwedzi uno. Ipapa pakatoita kunyangariwa nokuti wari kunzi wakaita zvokumukuba-kuba kusvikira aita kuti tasa akabva anoita akapfira mberi ndokuzopfa hache mumasure. Ipapa pakatoita kunyangariwa pachaita kuwanetsa chaipo nokutoti wakuru womutemo aiva vanoziva ba kuti munhu anga aenda koda kubhinya nokuti aribe kubhinya kwacho, saka paribe nyaya yaanonzi anga ainayo. Ticharamba takaringa kuti vachagoipedza sei nhau iyi, asi yaita kuwataikira chaiko waita kugwa nayo. Nyasi wamunangagwa wanga wakaita kuunganiwa nomakurukota wese pabodzi wakuru wezvikoro zvefundo yepamusoro, pabodzi wanyori wakuru womumapazi wehurumende, pabodzi wakuru womakambani wehurumende nomamwe masangano anosangana nehurumende pokare. Wese wanga wari kunzi wagoite zvekunyora kubvuma kuti wachagopuwa mabasa kana basi wapedza kugona zvawakanzi wagoite. Ticharamba takaringa kuti zvine chazvinoita chere nokuti ipapa paribe agonyatsotinyepa kuti zviri pamutemo chere kana kuti zviri voba pamutemo, nokutoti pawakapinda mabasa vanhuwa matsamba dzavo dzokupinda mabasa dzanga dziribe kureketa zvine chekuita nezvavari kusainisiwa zvinhu. Ticharamba takaringa ipapa nyasi kwagopuwa vanhu 4 asi 3 wavo wari wanyori wakuru womumapazi wehurumende wanosanganisira muzvinafundo Fanio Tagwira, chiremba Dhokozile Chitepo, pabodzi nachiremba John Basera, kunzi kwai ndo wakaita zvinhu zvakanakitsa kukunda vamwe wanyori wakuru mumapazi avo. Tinovati makorokoto tiimba kuti vamwe wachatorawo kukopa dhoiri rakanaka rakadandi. Hurumende nyasi yagoreketa kubudikidza negurukota rozvofundo yowapwere kuti ramisa wese warairidzi waribe kuenda kumabasa kubva zvikoro pazvakavhurwa. Ipapa zvakatoita kunyangariwa nokuti warairidzi wese wari pasi pozimta wanzi ndiwo wegani wari kuramba wachienda kubasa. Wamwe wese warairidzi wari pasi poArtus noPTUZ waribe kuenda kumabasa kureketa kuno aidi heno kuti zvichatekaira sei. Ticharamba takaringa asi wana maziwa mutemo wagoreketa iwo kuti paribe zvakadando nokuti mutemo unobvumira ba kuti munhu andonzi adzingiwa wachireketa hawo wegani wakuruwo, paribe kuenda kumhosva kwaaita kana kuendesiwa kudare. Ticharamba takaringa kuti zvichapera sei, asi tiri kundohwadziwa kuti wapwere wedu wari kuramba wachitaikiwa nenguva nokuti hurumende ingadai yatoita kuti zvinhu zvese zvitekaire zviite svede chaiyo. Pakaita kunyangariwa mabiya angu. Wamunangagwa wabenhuka pokare nokuparura zvinhu kwogore rino. Nyasi wanga wari kuparura mabhazi anosvika 115 wanga wachipa kuZupuko kuti ibatsirike mukuita kwayo kwairi kuita. Ipapa zviri kuringirwa kuti peno zvichaderedza kushupika kuri kuita vanhu nonyaya yacho kutekairisa. Ipapa zviri kutorwadza kuti nokureketa kwese kwavari kuita kuti mabhazi awaparura kubva mwedzi yapfuura inoita 12 asvika 400 chaiwo. Isu wagari womumaguta tiri kuyaboyaba mabhaziyo heno kuti ari kuendesiwepi, pabodzi nokutoti tiri kutambisiwa tsotsa yokutekaira kana patiri kuda kutekairapo. Dai wandozvigona waita kubenhutsa makombi ainda kotakura vanhu sokare. Iti pakanja kunyangarirwa.
Munyaya inofadza tiri kupembera kuti chipatara chowanhu chopamabvuku kwai chakukwanisa kuenda kovhiya ana amai vanenge vari kuda kubatsirwa nokuvhiya pavanenge vari kusununguka vapwere. Aizvi tinozvikudza tiri kuti utano hwevanhu hwakakosha. Vanenge vazvikwanisa itai kuenda kumabvukuko zviite zviri nani. Idi tinovarwera manja tichiimba kuti zvichachinja vanhu vakawanda upenyu hwavo. Kambani yeFirst Capital Zimbabwe kwai yagopa mari inoita zviuru zvomari yekuAmerica 30 kuNational Blood Services kuti vanhadzirise mafiriji avo anochengeta ropa. Tinovatenda nekuita kuti tichiimba kuti zvichaita kuti basa revanhua rireruke. Vanamai vanotamba mutambo nhabvu kwai wapinda mukugara kwokuti vanhadzirire kutamba mutambo vachatamba zondo rinouya vachitamba noBotswana. Tiri kuvashuvira tusvinhu pavanenge vari kunhadzirirapo tichiimba kuti zvichaita zviri nani. So zvatiri kuita mazuva ese tiri kukunyepai nyasi kuti tiri kumbizo apo kuna Lovemore Chibukwe ari weUDA, Babodzi Settlement Chikwinya ari weCCC, nawo Ngaishe Mupeperi ari weZANU-PF, naGamuchirai Mutunami ari weUnited Zimbabwe Alliance, pabodzipo naBravo Mapfumo uyo ari weMDC Alliance vari kuda kukwikidza kuti vaite maMP munzvimbo yombizo wanhua. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Mutungamiri wenyika yeSouth Africa aparura mureketo wache womamiriro akaita nyika yache, agobvuma hache kuti ane zvimwe zvaakatadza kuita asi aramba achindovimbisa kuti ano zvizhinji zvaakamirira kuita zvakadai sokuti kupfumbidza nyaya dzokurimiwa kombanje yemunyika kuti dziite zviri nani. Wazhinji wagoringira kuti upfumi hwenyika peno huchaita zviri nani nokureketa kwacheku. Ticharamba takaringa iko zvinoperera asi tiri kufara nozvaareketazvo. Tanzania yagoti iyo yabisa yadzorera marezinesi okutepfenyura omakambani anosvika 4 akanga arambidziwa kutepfenyura nawaMagufuli wachiri wapenyu. Izvi tinozvitenda tichiimba kuti zvichaita kuti nyika iyi itekaire zviri nani, vanhu vachiwana umbowo hwezvavanenge vachida. African Union payapedza musangano wayo yakagobvumirana kuti wagoseenzese pokare mutauro woKiswahili. Toramba tichivatenda tichiti izvi ngazvienderere mberi kusvikira yese mitauro yemuAfrica yatekesherawo. Ari kutungamira hurumende yokuLibya kwai nyasi yambopfuhwa motika yache nopfuti asi iye haribe kugokuwara. Haidi heno mabi angu kuti zvichakoneka chere kuti kuite runyararo chaiko, asi tiri kuona zvinetsa. Zvatakakunyepai nozuro kuti Kate Zuma uyo akanga anzi akika kitsi akapiwa mutongo mari yakarepetsa kwai adamburirwapo kare mari yaanga achipuwa noAdidas. Idi zvakatooma asi tatofara kuti mumwe wache avanotamba naye Antonio ati iye ari kumira naye Zumayu. Toramba tichizvitenda izvi tichiimba kuti zvichaita kuti zvinhu zvigochinja. Idi mukaatikidzwa kanyasi kwai Russia yaane mauto anosvika 100 rezviuru chairo ari kuzambuko noUkraine. Aidi pakaita kunyangariwa chaiko. Idi vari kuita kukokerana chaiko kuda kuridzanana chigwagwagwa. Ticharamba takaringa iko zvinoperera. Tiri ipapo. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.